Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, CBCB wewe. Munobatsirika seiko nhai mai Chikombera kana mukati ini ndiri kutaura imi ndopomotaura chii chanetsa? Ndarohwa naChikombera. Izvo kaizvo nefirst week yegore here amana uri sahwira wangu Febhi iwewe asi pota uchidzora mashoko ako. Nhai madzimai Getrude mungabva madaro here? Hamuone kuti mumwe wenyu ari pakuchema here? Ah mukuziva here nyaya yaroverwa? He zvimwe Chikombera ahura ka even madrugs aanorova anogona amuvhiringa. Haa kana hapana apa Febhi ndomuziya inini mamwe mashoko aanotaura haaenderani nebhodhi yake. Saka unoda kuti ndidzvanyirirwe nekuti ndine kabhodhi kadiki here? Haa nyaya dzevanhu vaviri ka dzonetsa kupindirawo idzi. Hauzive kuti right nawrong ndeupi. Kuda hungotiitisa but vanenge vachizivana. Haa hatitaure tichidaro ka nhai baba Makarwe kana tine nyaya hombe dzakadai so. He indava muchida kudyara mweya wakaipa imi. Iwe Chikombera chii chaitika? Haa mudhara handina kana kutombomurova ini. Ndangomugumha chete ka pandanga ndichivhunza zvenyama yangu yaanga adya. Aizve inhau yenyama? Ichokwadi here nhai mai Chikombera? Eye ichokwadi baba Sibi. Nezuro baba Makarwe vakapfuura nekumba kwangu vakandisiira brailler vachiti new year box. Bva ndaribika nezuro. Chikombera akauya manheru akadhakwa saka haana kana kukwanisa kudya. Nhasi ndipo paazotanga mheremhere achiti heye mapisi ababa aripi. Oh, izvo ndogara ndichikuudza. Pota uchinoona atete, basa nderekuita nharo chete. Nhasi warohwa nekusaziva mapisi ababa. Ini hasha dzangu dzatozouya pakuti huku iyoyoka yakatengwa nababa Makarwe pakuita sei uye mapieces ababa akapakurirwa garwe ini ndisipo pakuita sei. Sha wotonditenda ka bhozi inini ka ndakatongopfuura nepazai pako waibata ndikaona adzimai ako vachitema mazhemba maya kuti vaite usavi ndakazongovapa huku yangu yandainge ndatenga semukadzi wasavi. Sahwira wako ndiani sha handitambe newe ka inini ndinotamba naSibhi. Hey Chikombera mira kuvhiringa siya munhu apedzise nyaya yake. Akomana kutaura pafeya ka baba Sibhi zvakandirwadza zvisingaite bhozi ndaitobva kunotenga huku yangu ndobva ndachivapa iya yandainge ndatenga ndikazodzokera kunotenga yekumba kwangu so ipapa ndakakanganisa here nhai Chikombera. Haungotengereka vakadzi vedu zvinhu as long uchingori bhachura ka usaswedere padhuze nevakadzi vedu. Haa hadzisi dzave nyadzi here idzi nhai Chikombera. Anyway handei ka panyaya yedu hanzi kawewo warovera mukadzi mapisi enyama kaiwe. Baba Sibi mumba menyu mukabikwa huku yese mobva mashaya chigara manhenga zvinomborevei? Chigara manhenga ndochipi ichocho? Ah asikana musade kutishoresa imimi handiti ndiro ramunoti besu. Ya ndichatoita kuti pasuwe paitwe china chemadzimai shuwa. Asikana besu kana kuti chigara manhenga pachirungu anodhelamba ndechababa wemusha. It signifies his reproductive role in the family. Mukadzi akaita mistake yekupakurira muenzi wechirume chigara manhenga. It is a very serious case that amounts to adultery and therefore warrants automatic divorce. Icho chokwadi chisingaputse ukama icho. Ko ndozvizivirepi ini? Kubva tigare tese wakambotenga huku here iwewe? Izvo ka izvo haa zvazvinyowani but inini ka what I know ndezvekuti chidya ndechababa. Ah ah ko uri murume here iwe? Haa iwe Chikombera imbodzikama iwe. Eh mamwe mapisi ndeapiko nhai madzimai? Neki pachirungu, pachishona chedu tinoti mutsipa kana kuti musongorera. Ndevababa vemusha. It signifies his role as the overseer of his home against intruders and enemies. Ii asikana, saka totongoti huku yese ndeyababa zvinai. Tine pisi yatinoti liver pachirungu. Pachishona ndicho chatinoti chiropa kana kuti chitaka. Ndechababa wemusha. It signifies his role as the powerhouse of the family. Meaning kuti huku yese ndeyababazve. Ndezvakudhara izvo. Zvekuti ichi ndechababa ichi ndechababa hede huri ndechababa ndechababa my foot. Izvo zvinge zvingogutsusira kamusoro zvakuru zveudzvanyiriri. Saka apa kapa totongoti kamumba macho motenga huku mbiri baba yavo then eh, amai yavo nevana. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.